madokachere mabuja dzauya dzanyasi nhau dzozuwa rochinomwe mumwedzi wachiwabvu ipapa nyasi kwaburika kutoti hurumende yedu iri kufunga mhando yekubenutsa mapurasi kuwachena kwai itoda kubenutsa mapurasi anosvika makumi matanhatu nonomwe 67 pachirungu kumakambani okunze kwenyika anga ari owaridziwo mapurazi iwayo. Kwaipo kare iri kufunga kuti ibhadhare wanhu mari inoita 146 mamiliyoni omapurazi iwayo. Kwaipa mapurazi ipapo wanhu vachabhadharwa vari kusanganisira wanhu vanosvika zviuru 360,000 homa A1 kuno vamwe vanosvika zviuru 23 no500 23,500 pachirungu homa A2 pokare kwai pano wanhu pawaniwa wanhu vanosvika 740 wanhu watema wakatorewa mapurazi avo vari kuyabenutsiwa pokare kwai pachaita wanhu vanosvika 400 wari wachena vanga vari bekubisiwa mapurazi yei manduwe pakanyangarapa kuno ipapa taakutoda kuti tinyepiwe kuti mapurazi yacho ari papi ndokuti zvakatekaira sei tiyazive tione kuti ndizvo chere kana kuti paakurohwa chanja chopfene regai tirambe takaringa asi izvi zvichahwadza vamwe vakutoshinga kutoti isu tichatopinda pokare mugwagwa kuratidzira nokutoti izvi kaizvi ndo zvinhu zvatakaita kuti hondo irwiwe pokare tikafara kuti tatora ivhu kuno taakubisiwa pokare mungabise munhu anga ano makore 40 achigara panzvimbo ipapo achipati pangu atoisa nomakuwawo hama dzache idihwe regai tirambe takaringa kuona hedu kuti ichaputikira papi. Wamunangarwa wagotiwo kwai tsaona iyo tsaona yagoitika pasuswe iya kwai aiwa rato disaster chairo tikati aiwa zvisvino regai tione kuti zvinodii tikuimba kuti wari kuita bawo rokubatsira vabi edu kumarawi kuti mitumbi iendesiwe kunyika kwayo nokuchimbidza ipapawo pokare kumatarauzi mhosva kambani yodelta mhanduwe iriita kuhwadziwa kwai kuno munhu akaona zvinhu mukokora mhanduwe akaona zvinhu zvaaita unga honye mukokora zvakazonzi kwai ihonye pakanyangara kuno heno kuti zvichapera sei regai tirambe zvedu takaringa iyo delta wari kundoti aiwaba isu tinoita zvakadando isu wanhu vanotenga nokutengesa wachindotengesera panze iwawo ndo wanhu vanoita zvokutengesa iyo makokora akasvipa aribe kubvenekiwa zvisvino asiri kubva kwatiri regai tizvione kuti zvichaita sei. Pokare kumatare ikweyo kwai wari kutonga kuzimura wabenutsiwa kunyange wanga wakamisiwa nehurumende regai tigoona mhando yekuti zvinosvika papi nekuti zvozimura zviizvi aiwa zvoda kutozimura chaiko regai tirambe takaringa. Douglas Korotati ipapa agototi wakomana kuna vanhu vari kuramba pokare vachiuya kumonaville padororo pamonaville kwai wari kuuya ipapo kucherachera wachitopega pega mhanduwe kuratidza kuti wada kutoita kuti pavakiwe idihwi apa iyo hurumende yagoreketa kanozuro ikati aiwa pachiripe munhu abvumiwa kuwaka pamonaville ipapo kuno regai tizvione kuti zvichaperera papi nokuti wazhinji wacho kandiwo wanenge wavatuma regai tirambe zvedu takaringa apawo warimi wofoja wendo huno aiwa kusviniwa chaiko idina yawe wari kuhwadziwa fani kwai kusvikira marimwe zuro apfuura yaya foja yange yatengesiwa nonyika inosvika makirogiramu mamiliyoni 100 199 million kilograms pachirungu regai tione ipapa asi chiri kuhwadza iri kutengesiwa yakawanda kudari mhandiwe asi kwai ipapa wari kutengesa wega pokare ino wari kutengesa kuwanhu wakawatengesera mbeu kwai
mari yacho mhandiwo yemadhora mairi anomakumi matanhatu pakirogiramu. Orerererere, zvinohadza mhandiwe, kuhadza kusvinu chaiko. Vanhu vangu vakaringira kuboya ma$4 ogore rapfuura. Iwe pakanyangaritsapo. Izvezvi kureketa kuno kwai Harare ida kuisiwapo kare rimwe binda wapinda romotika pana Harare Drive naRobengura Drive. Warume, ko goreka ukisa kwaMutare, ko goreka ukisa kwedu noBuja, ko goreka ukisa kana kuKariba chaiko, ko goreka ukisa kana kuBulawayo kana kuGweru kana kuKwekwe. Pese ipapa mugwagwa wese waBulawayo uyu unenge uida kuisiwa kaiyo mapinda wapinda. Ko nayo komana. Zvese muHarare ndozvinohwadzira ZANU-PF izvi. Ndozvinohwadzira hurumende yakadari inoramba ichindosimbirira panzvimbo yebodzi idi zvakaita kuoma chaiko. Wamunangarwa kwaiwa Gonzi wachatambira mubiya wawo kuEquatorial Guinea. Diego Obiang Nguema Mbasogo ariko ari kuuya zuva rechipfumbamwe kusvika Saturday noSunday ndo paanenge ari kuno. Rekai tigoona kuti zvichaita sei. Dai wari umwe kawagotoreketa naye atipawo peturu yakachipa. Hino mhandiwe peno ndizvaari kuinga. Tichagoreketa tichiona kuti zvinenge zvipera sei. Zera iri kuti iyo wakomana mwedzi mitatu yokutanda kwegore takasenzesa dhiziri rakawanda kupfuura rigore rapfuura anozvika mu20 kubva muzana. Tikasenzesa mafuta ondege akawanda pokare anozvika mu20 kubva muzana. Ipapo kare kwai imwewo kubikisa LPG takatengeswa yakawanda nozvika mu4 kubva muzana. Pokare peturu kwai yakasenzesiwa yakawanda kupfuura gore rapfuura nozvika mu1 kubva muzana. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wabva wareketa pokare wakati mutengo umwe wokubikisa radhora ribodzi nemasendi makumi mapfumbamwe anoshanu, $1.95 pachirungu. Rekai tirambe takaringa kuti wendo huno kunoponiwa chere. Apa tiri kufara mubi yedu Sunyati akanonyora mabhuku. Izvezvi ano rimwe bhuku raakagotanda kunyora rakamupa mbiri rakanzi The Polygamist, kwairatoitiwa firimu paNetflix. Tikati makorokoto kamu mazviita. Rekai tirambe takaringa. Tikaringa mutambo kureketa kuno. Kwaiwa wakadzi wokuIndia wachatamba newakadzi wokuZimbabwe kuIndia ikweyo imo mumwedzi wa12 chaiwo. Haiwa, tikati makorokoto makona maita zvezvino. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Sikandaraza agonzi ndiye achiripo pamusoro pakomana vanotamba mutambo weT20 ndiye aripo ipapo. Tikati wakuona iwe makorokoto, apa bhora kwaiso chaminuka Sauro ndiye aisiwa kuti agoite ndiye mukuru anoratidza chikwata chotero 1. Rekai tione kuti zvichaita kuti chitadze kujiwa chere kana kuti zvinenge zviperera kupi. Chedu kuringa basi tichindonyepana mhandiwe kana zvakiitika. Izvezvi tikaringa zviri kuitika pasi rese kuzvitandira muSouth Africa kwaida rero makurukota muna Ramaphosa rakubvumira kuisa vamwe vanhu vakawanda munzvimbo dzakasiyana dzokuti wabatsire nyika kuendera mberi. Tikataiwa maita zvezvino ipapo pokare hofisi yaRamaphosa yaita kupinziwa mushisha wakomana kunzi kohoko nai imimi magoenda kotamba namunangarwa musosondo chiporipochwo. Apa muri bepo kare kuziva kuti Mbanani wanenge wariko nokuti waruramba wachindoti aiwa baba waRamaphosa wangu wari kuziva baba kuti Mbanani waripo ipapo. Pakanyangara wakomana. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Anonzi Fadiel Adam Zaro waoka chinorowa noZANU-PF chichi ndo chaarowa nacho mhandiwe chokumatsenga matere. Idina yawe unoita kuita kukwana abva anzi iwewe bhero tiri kukupa banyasi asi uchatogara mujere kusvikira zuva rechigumi-3 mumwedzi uno. Pakanyangara apo. Rekai tirambe zvedu tichiringa kwainoperera. Ipapo pokare Rwanda kwai kuna aimba anonzi Aimabo Karasira. Karasira okweduka chaiye kutoti Karasira. Peno mubuja iyeyo. Rekai tirambe takaringa.
kwai agotisiya achindoburika mujere bva atisiya. Pakanyangara chaiko. Waona zviri kudare mahwani. Kinya iri kuti iyo yambomisa kusenza ko data center Microsoft ikweyo, kwai magetsi akiita mashoma. Icho chinoita kumweta magetsi, kuita kusveta magetsi mandiwe chinokokota. Kana mukatoda kutoona ipapa pese pachiri magetsi basi, magetsi. Ndikaitione kuti zvinoperera kupi. DRC mutungamiri wayo wenyika Chisekedi ndakusekiwa ari kutoreketa kutoti kwai inini ndatopinda kochitatu. idihwi uyo mumwe uyu anondoita zvibodzizvo zvinoitiwa nevamwe. Ghana ipapa iri kutoreketa kutoti haiwa tiende kuAfrican Union toreketa nayo South Africa yavanoramba vachindoita iyo yekutarisa ganda kuvanhu vochitema vari kuAfrica. Ndivo vanenge vari kuramba vakateya mandiwe kuita kusungirira kusona chaiko. Kaitione kuti zvichaperera papi. Kwai kambani yeAirbus izvezvi yaita kuita kunaka kununa, yapuwa mandiwe basa remabhirioni 10 19 billion mandiwe kuti iite zvokutengesa ndege dzayo. Tikati zvenyu abedu, zvenyu makona mazvinatsa ipapa. China yagoti iyo vanhu vaimboita basa rekuita gurukota rekudzivirira kwenyika wairi vari kutopfa ipapa mumakore mairi iwaya ari kuteera. Paino kutoti wakaita nyaya dzoshimanyambudu dzouori. Ndikaiti goona mandiwe kuti zvikasvikawo kwedu zvakadari izvi pakanyangaritsa. Ndikaiti rambe tichiona kuti zvinoperera kupi, nokuti kwanyasi uno chaiye aiwa ndagumira pano ndini wenyu mandiwe onhau.